Dumela bakulu azvina kumira zvakanaka ndasangana neimwe nyaya yandiri kuona panapa iri kudzingwa kwevanhu kubudiswa kwevanhu vanenge vakagara mudzimba vekuzvipa mastands vai so panapa ndiri kusangana nechimwe chabva nekuplumtree town council kunzi update on enforcement order for removal of illegal structures. So panapa vakanyora vakati the Plumtree community is advised that council resolution number FC 55/24 to enforce the order the removal of illegal structures stated on notice 06 of 2024 also applied to all other structures illicit business operations such as car repair services along Council Road, brick molding, welding and other backyard unregulated workshops. Owners of the said properties are advised to comply with the directive issued in order to avoid unnecessary costs associated with council proceeding to perform on their offenders. So vanochiitika mune Zimbabwe vanobvisa vari kuti illegal structures, so vari kuti vanhu vacho ngavafanira kubvisa vega kutoti vecouncil vazosevawo macosts kutoti imuza chigredha kana chakuuya chacheka ndo macosts ari kutaronzayo tisazoite zvekuunzirana chigredha. Ana makanika vanongogadzira mota dzavo vari panigirini, vanhu vanoforoma zvidhina, vanoweredha, vanoita zvakawanda mavhenda oredesika chichi ndo kunzi vabvise papo. Even kana uri kubackyard futi amene kuti vanoda kuti industry yacho moenda kuno munovhura maindustry because pamwe pacho unongosina capital kai kuti unovhura industry wega, so arunzi ngavabve ipapo. Ndo zvinhu zviri kutaurika iko zvinhu zvekuplumtree nyaya yeoperation iri kutoona kuti ioperation iri kutotenderera Zimbabwe yese. It's like operation muramba tsvina ameno nambani, ndo zvinhu zviri kutoitika panapa. But ameno ine chinhu zvinoshamisika ndechekuti Zimbabwe ameno zvinhu zveida kuti kuitika muZimbabwe because pakatoningirwa zvainzi ivhu iri nderedu nyika ndeyedu, but ike zvino zvimanje ivhu iri nenyika ika zvinenge zvava zvehurumende. Imimi vanhu chenyu ipapa cheteka unogona kutoita roja uri munyika mako, ndo zvinhu zviri kutoitika ipapo kuti usara usina kana land because kwanotarisa kumaruzevha chako varotobviswa minda zviri kutorwa vanoti ndipe madzitateguru edu zvaiya zvokuti kumusha kwangu ndobva kwakati unokungonzwa kuti kwakatopwanywa ikoko utodzwa kuti kana kuti ana mbuya vako kana anani vatoo maroja ikoko. Ndo situation iri kuitika muZimbabwe paground iwe zvito saka zvokuzi vanombotorwa mumodzi zvotembesa musoro unototaza kuti zvinzwisisa kuti zveZimbabwe unoidonzi zviitwe sei, kungopwanyirana after kupwanyirana ameno pamwe kuti order yechiro inozomunyika kana kuti inigirikini yechi kana zvida kuzonyazobhenefita chii because imwe land yacho futi tikada kutarisa vazhinji vanokunikwa pa nemasabhuku, vamwe vacho unopuwa nemachinda anosvita zano nemusangano vanongosvika kuti right tato kupegera apa pinda apa iwo ita chiri chishop chako ita apa chichichi vanongo chizvitoma machi mwazviona nyika yedu nevenigirikini but iko zvinhu zvazvingo backfire ende futi ukatozikana kuti uritopa futi land yacho unongotori pamahwani unotorwa futi ukatoenda because this time havasi kusekerera zvinhu. Ndo nyimuri yeZimbabwe situation iri kuitika panyaya yeland muZimbabwe iko zvino zvamanje zvokuti ngonzi land yawo wangotora land usiri kuwirirana nekanzuru usiri munigirikini unongoti pamahwani baba hakuna land. Zvekuti nyika yedu zvezviya havanotozvinzwa ikoko.